Kulient, this is the Comrade Nyatsimba Mutota speaking to you. I'm a little bit worried about certain issues that people are trying to organize. In their thinking, we are not saying what they are doing is bad, whatever. We are not scandalizing anyone. I'm trying to throw in my own opinion so that we can, people who want can consider it, either to shape up the whole thing or to neglect. People have a choice to make. We are saying people must come together. To do what? To do what? Let's not forget the history. Kwatakabva kune history yokuti vanhu vakagrebha chinhu ndobva vambotora. Handiti vachitora chinhu chiya havo nacho votoenda havatadi kuona vamwe. Vakabatsirwa neopposition last time. Vakudya vodya voga. Voita uselfish. Vonganza hama dzavo nemhuri dzavo vachidya vachingova vega vachingova vashoma. Ndizvo zvinonzi takachenjedza ndechakatanga. How can I have faith today? Neurongwa unonzi ngatitange tabata mhuka tozogovana taibata. Ko kana yabatwa unenge akabata musoro akati handichadini tinoita sei? First things first. Chokutanga munofanira kuti mutarise maziso enyu avhurike muone kuti vanhu vari kupi. Munongova nema-aspirations okunga kuti mune vanhu, hamuna vanhu, hakuna. Let's check carefully and see kuti vanhu vana vari kupi, vanotevera ani. Kana taziva izvozvo, todanana tounganidzana kana kutounganidzana nomutungamiri zvakaita Chamisa. I'm telling you. Moudzana kuti tonyorerana pasi MOU, Memorandum of Understanding. Zvatiri kuita izvi tasvika apa tisafamba takadai. Vanhu vaagiriya ndizvo here zvinoita here. Kana pane munhu ane chichemo nazvo zvogadzirika before we go to the kundobata mhuka. Wonzi signer document. Tozoona zvokuita kana mari yacho yabuda. Mari yacho yobuda in the name of Nyatsimba Mutota haichapiwi vamwe. Tinoita sei? Izvi ndezvokuvandirana utsotsi, hatidi matsotsi ba. Hwakutotanga utsotsi apa. Utsotsi hwakutotanga takatarisa kudai. Ende munofunga kuti muna vanhu hamuna vanhu makakuti maitiro enyu haasi correct. Zviri correct ndezvokuti ngati vanhu ngavatigare pasi voradzana kuti ichi chinhu chatoda kutora ichi tikachitora toita soto posainiranwa. Kana unezenga aramba tomuita sei tosainirana. Handizve ndisingarevi kuti vanhu vanogara pasi ngavaronge vachiita zvinhu zviri illegal. Hazvizvo zvandiri kureva. Zvandiri kureva ndezvokuti kana muchironga rongai zvinhu zvenyu zvese zviri above board. Zvinodiwa nomutemo. Handiti kamuchiti avo vanhu vacho vamunoti zvikananda ndo vanhu vasingaiti zviri pamutemo. Chirega varasike isu tichiita zviri pamutemo. Hazvirambidzwi kubvisa munhu watenge achida kubvisa, asi nenzira iri pamutemo. Tichitevedza zviri pamutemo zvakanyorerwa tichiita nemazvo. Pana vanhu tu vamunoona vari padariro apa. Vakatenderana tichibvisa mugabe kuti iwe utadai tozodai wozotongawo wodai. Hapasina uchada. Hatsadi zvotapira. Kureva kuti vanhu vanga vakavandirana. Kuvandirana hakusi right. Munhu anovandira mumwe asingazoiti zvamawirirana itsotsi. Ndozvega. Musambotaura muchidai. Inga muchitenderera nyaya inongwa pati. Tsotsi harisi right. Pasina matsotsi. Tsotsi harisi right zvachose. Ipapapa. Munoda kuti vana Chamisa vauye vabatane nemi muchidai kuti mugodai. Matora moramba zvenacho. Todzokera kwatakabvazve. Tiri kuita same mistake. Why is it not possible? Nhasi chaivo masikati anhasi kutodana Geza, Chamisa navamwe vane opposition dzine meaning. Varume tikatora chinhu todai. Chiwenga wacho anenge aripo navamwe vacho anenge varipo vachitaurirana. We don't want makaliba ana Chabangu. No. Totaurirana, tonyorerana pasi,
tozoita chinhu tawirirana kuti tinofamba sei. Chero meeting chaiyo handinonyorwa agenda apa ndopomoda kuti pati sakita zano hazina kundo takaita kuzvikoro izvizvi moda tiita kuti ndisina agenda. Zvimwe zvacho zvoita mairregalities mukati mozopedzisira vamwe vosungwa nokuda kuti mune maita zvinhu zvisina kutenderana, zvisina kuvhenekwa. Chamisa is a lawyer. Vana tabani mupofu vaya malawyer, they will tell us kuti ngatifambe so tisapinda mumhosva, kwete kuti inongoti wenditevere chete uchiripinza mumhosva zvinobuda kondikanzi life in prison ndinoita sei. Ngatiti sanhu vanoziva zvaari kuita. Varume vese anakamba kwari kuruseri kune dzimwe nyika navamwe vese vanotaura panizve vana 0.5 creation vana Kulendi makafunda vafana imi ndotonzwa nematauriro enyu namarongerero enyu. Iyo vana uya uyu Chatufa mabullets chao chao anotaura chirungu chinenge chinobuda tega haungazivi uchabvepi. Tonzi teverai chete makavhara maziso, iye sikuvhara maziso titevera munhu. Let it be out titaurirane zviri pachena tisati taita zvinhu zvese izvi. Before 17 wacho vanhu must meet. 17 wacho unoitwa zviri pamutemo, zvisiri pamutemo ine I will not follow that. Nokuti moda kunge muchindisundisa. Mukangoti atitaurirane zvichiitwa zviri pamutemo zvakaapplywa zviri constitutional, I will do it. Apa ndatonzwa vamwe kutotanga kutokanda madhaka. Pane zvinobuda ipapa mumaheading emene. Pane zvinobuda ipapa kutovhuna vanhu makumbo, kuvhuna vanhu kupedza nungo. These are not the words to say at this stage. Honestly. Hazvisizvo. To cut the long story short, varume. We must know kwatiri kubva nokwatiri kuenda. Varume toda kuti tidaiwo tigadzire hurumende yedu patsva. Alright, ndotinangwa tedu tozviita sei zviri pamutemo. Itai so. Uyo aripo ngatimubvise zviri pamutemo. Kana ukati ngatimubvise zviri pamutemo, ina handikuteveri ba. Zviri pamutemo zvinotenderwa, it's constitutional. Constitution zvakanyorwa. Ndo zvakanyorwa pamutemo. Kana zviri pamutemo, yes, I will join you. Nokuti ndinonda kuda kudya wenyu. Kwete ndega toda kuti nyika isununguke, nyika yese isununguke itewo zvakanaka. Kwete kuti vanhu vasoma kuti vanokutora zvinhu vachiba. Iyo zvino hamuchaiti basa harichashandwi kungoshandana. Chiwenga wadai, vamunanga wadai, takazodai tikadai, hapasina basa, hapana basa. Vanhu vari kubvutirana matsotsi asangana anga achibvuta tino anotozongobatana namapurisa wakuda kubvutirana zvinhu. Kuti hedzo mbavha idzo zvinongozoonekwa zvega kuti hedzona uya muone mbavha. Ngataure chokwadi hatidi vanhu vanoenda zvokutamba nesu. Tiri vanhu vakuru isisi. Ina ndidi munhu anoita zvokutamba nenini. First things first. Ngatigadzire hurumende tsva. Chamisa uyapa, ningi uyapa. No, hatitoda kutsa zvinhu. Takuramba vamwe pakudii. Kana tabvisa tinoseta rese takadai. Chero mukati Chiwenga wachambosana kuenda mberi sezvanga zvirongwa zviri muconstitution kuti uya akabva president incumbent pano kuti vice wake umoenda mberi achiita caretaker government. It's okay. As long as zvatanyorerana titi tinozoita election pakadai apa iri free and fair ina ma-electoral reforms. Kana zvichiitwa, yes. Kana zvingaitwi, no. Nyatimba Mutota is talking to you. I was silent because I was re-strategizing. Re-strategizing indeed. How can I blindly follow someone's agenda? Most of the people are not tinogona kuronga havamo munyika. Vanogona kuronga. Vanoronga vari kunzeko, vachivata vari kunzeko. Uye tironge tiri muno munyika muno matiri isisu muno. Komanda wami unoti manya mutorwa. Iyo ndo komanda achikomanda ari across the border. Shoot. Ndi komanda ere. Ndi komanda wako. Anokomanda that way. Funzai vanhu vanoziva hondo vanati wenga baba. Vanoziva ava. Vati wenga message yangu kwamuri nageza iwe message yangu kwauri na vese vanasarwa ka message yangu kwamuri. Lokuti tozobata muka tozozovia tozogowana tabata. Kudi musati nyengera.
muka ine plan yokuti taibata tichadai ngative neplan inonyorwa pasi tichitenderana social contract kwete zvokunyengedzerana nokuda kubirana mbavha. Tiri mbavha isi. We are tired and sick and tired. Vana vedu vanoenda kuzvikora vapuma mabasa akanaka vanongoshanda zvisina neuseless rubbish. We are tired. I'm not handisi kutuka nyika ini. Ndiri kuti vanhu vane agenda dzisiri clear havasi correct. Ndo zvandiri kutaura, musazoita zvokuudzana zvinhu zvizvo. Don't interpret my words wrongly. Todai tozogovana todai. Hatisi vana vadiki. Let there be a plan like an agenda meeting totanga neprayer todai. Ndo zvinodiwa. Varume tikatora veopposition tiri vana vamani vanyamunhu utamisa uyapa wanga wafunga kuti tinoita sei kana tatora iwo todai ulidza tozomuona sei tinoita election zvonyorwa pasi zvosainirwa navanhu vese zvoita witness dzinosainawo kuti sure kana munhu akazoramba toita sei naye toita exactly like that. Kana vanhu vanyatsima mutoro vachita mediation toita mediate. Zvinhu zvesocial zveinstant justice inoitwa nemob izvi zvine immediate answer as long as tazviita zviri pamutemo. Chisingadiwi naMwari ndochokuurayana. Hazvisi right. Wangotaura politics achiti ndoda kudya hautourawa unomuurayirei? Handi mwana wamai vako taunoda kumuurayira sei? Ini ndakuda kudya. Musaseta vokudzwa zvenhema ndodawo inini. Nevana vangu vese vanodawo kudya. Nenyika yeZimbabwe yese inodawo kudya. Zviri fair. Hakuna zvokuti munhu one anongotaura zvinhu zvese achibati ngoda ari one. We are sick and tired of thieves. No. Pane zvimwe zvinongova brazenso zvinohwinya senhingi yebrass iri mugomo inongoonekwa kuti aima kuti ichitaima nekuti imbavha iyo. How can it be under this age kuti munhu anonzi Chivhayo is not in the ranks of the army, he is not a police officer, does not have O level? Unogona kutsvaka mbiri nokutikanganisira president ndokuti kamuchirira president paairport vanhu vese vatakapinza mabasa vanhu vari mumabasa kunana army vaya vanhu vedu vatakapinza basa izvizvi vane basa rekugamuchira president wedu. Basa iroro rese rotorwa isu takatiri kotibatsira hondo navamwe apa hatipo Chivhayo wakazvarwa so ndiye undogamuchira president paairport. Hamuoni makuna amondiitira here? Apa we are now calling divine intervention for God to remove all the zvatinoona zvese zvakadai. Zvakuda Mwari kuti atibvisire makuna number one ngazvibve. How can it be kuti una mukadzi pamba wakaroora wonotora mumwe musikana anobva uko wanga achingofamba hake nerodi kuda wakatsuka kudarika mukadzi wako kuti uya ubike mukizeni mangu mukadzi wakakanika munhu achibika mukizeni make waasina kupuwa introduction kana kuti wotoona achimuka mubedroom wotoona mukizeni mano mumwe musikana mutsvukutsvuku anobika. Chii chinoitika ko ipapo? Sei tisina zvinhu zvokusotesa vamwe? Indau munhu anoita izvo une mweya waSatani, legion, diablos. Unoda kukonzera vanhu kuti vakonane. Munhu yete rari handisi kumunyara. Musaita behavior yakadaro, whether it be Chiwenga, whether it be President Mnangagwa, whether it be Chivhayo, whether it be whoever. Vese vanatagwireyo. Unofunga kuti unokwana papi kwapa iwe tagwireyo unokwana papi? Unokwana papi? Ndiri kutarisa kuda kuona paunonatsa kukwana ini. Unokwana papi iwe? Kuti tota. Zvazviri ndonzo vanawo pamutingiro wakabva wako ndo vanenge varipo vachidai vachiita zvinhu. How can you qualify iwe kugamuchira president vanhu makedha atiroziva akagara naye vakararama vese pazvanga zvakaoma vasingatengesani havasi kugamuchira president? Asi iwe hauzioni kuti unoda kukonzeresa kurwisana kwavanhu? Hamuzioni iwe president ngavaoni mhani kuti munhu toda kukonzeresa zvinhu zvisiri correct. Chivhayo ari mberi kwavamwe vese tabvira number 2. How can we trust kuti mari yedu yenyika ino iri mu right hands? How can we trust? Kana zviri mu same family, one family. How can it be? Siyana nemakuna. Nyatimba Mtota speaking to you. Sick and tired.
We want uplifting things. We don't want rubbish. We don't want people who are selfish. Let's organize our things from the onset. Nyatimba Mtota, giving you guidelines. I think.